kana vakateerera nemhuri yavo hamufe makakwanisa kudonhedza mhuri kadza totora chiplastic taise madringi wavo ndizive kuti ndokuita kwemutemo wacho ikoko kuti munofanira kutora ngoro yacho. Havana kana mota yavainayo, vari kungofamba netsoka. Right, chimwe chitsotsi achidi kuitwa uri muuniform. Chimbotanga wasvika kumba obvisa uniform wozotanga kuita chitsotsi chako. Ndichikutambirei zvekare pano paTirare 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Izvo zvinobatsira kuti iwewe urambe uchiwana ma-updates kubva pano paTirare 263. Ndiyo channel yenyu ichange ichikuzivisai ma-news updates nguva nenguva. Tichange tichimhanya nenyaya dzachona dzinenge dzaitika munyika yedu yeZimbabwe. Tikubatsirei kuti muzive zvaitika munyika yedu yeZimbabwe. Sepaya namboti chitsotsi hachidi kuitwa uri muuniform yebasa. Ukaita chitsotsi uri muuniform, wakapfeka uniform yebasa, basa racho rinopera uzoshaya pekutangira. 2 rand yawaimbobata tumadola twawaibatwa twetwe unozotofunga basa rapera. Wakaita chitsotsi uri muhembe. Kana wafunga kuba, enda unotanga wabvisa uniform yebasa wodzoka zvako uriska upenyu hwako. Ndine video randauya naro. Video iri ndere Mapurisa. Mapurisa aya atorwa video achibira venda madrinks aanotengesa. Venda uyu atiza. Paatiza, Mapurisa aya asara vachitora madrinks vachisa mubepa, vachitora madrinks vaisa mubepa, vachitarisa kuti hapana here munhu ari kuuya mumasaidzi ese. Zvandichaita ndichakusiyai muchiona video. Mapurisa 2024 unoyu vazhinji vari kuvhura hombe. Vazhinji vachiona Mapurisa vari kuvhura hombe. Inzara here? Chii chiri kuitika? Mapindwa nemweya yei? Basa rinopera wakaita chitsotsi uri muuniform kana kuita zvisingabvumirwe nemutemo uri muuniform yebasa. Zvandichaita munguva inoi ndakukusiyai muchiona video reMapurisa avhura hombe. Iwo matete kutaura madringi ake vanga vada kumusunga achibhasi yangu madringi ake ndavakutora kudzika zvinhu zvacho izvi ngativerengerere iyi yavaizorisa arikuta kumaverenga akawanda ndofunga ato 6 7 anditi ndivo vati yes anditika and then iyo mhuri yekwavamatete vari 5 ishanu kai 5 ndivo vati it's a good show asi mubhegi remaklasik aisokwavangauya nevanhu vakasunga iye musikana anotengesa vapa vachibva haenda vozavaona vari kure vachibva vatomona kurasa kuti vakati ivo vakutiza ngoro yako hewe manje mirawo nezvatichaita pana